Ini ndinonzi Elias Mshamainza, musha ndekwa Mutare kwaTsumba. Dambudziko rangu nderkurwara. Kurwara kwakutoti nevanhu vanotonditiza. Kunwa kwandinoita kwakatanga 2012. Asi hangu kumashure uko handizivi kuti zvine nechivanhu here kana kuti zvine uroyi huripo here handizivi. Ndikati pakutanga kuroora kwangu ndakaroora mudzimai 2006 muri muna August ndikagara nemudzimai, asi mudzimai aingoenda kunguva. Ndine 3 days ndaroora, 3 to 4 days ndaroora. Ndakangorota ndichinzi ndichichedzwa mumba makicheni atinoti makicheni kumamisha zeraundi dzeuswa idzi. Maive kupipa? Maive kumusha? Ndaive kumusha, pamusha pababa vabereki. Ndakarota ndichichedzwa mumba, imba itori pamba ipapa iri yekwamai imba ndio ndakarota ndichichedzwa. Saka panze tatakangogara takaita sekuti tiri vana vababa tese padzimba. Makarota muchiita seimi? Ndikazi kudaidzwa mumba ndobva ndapinda. Saka mama akazara varume chete chete, varume kusaidhi rinogara varume rakazara varume chete chete. Munhu anga arimo wandakaziva ndinoda uchete. Kumhiri kwako akagara ine chembere yanga iriko yakango ari muchembere wekuti kana kusimuka zvinenge zvanga zvichito. Pamairota ipapo chii chakaitika? Kurota chete muchiona vanhu? Ndobva ndapinda, ndobva ndadzi nemumwe munhu wanda ndisingazivi. Shamwari takupa mukadzi uyu. Ndikati ndobva ndatarisa, ndobva ndaona saka yanga akavhara kumeso nemachira akangogara asina mwana pagatitari. Zvikazi takupa mukadzi uyu. Ndikati mukadzi uyu wandipa mukadzi inini ndichangobva kuroora, mukadzi wangu atori kunzoko izvizvi ari kutotsvaira kunzoko, saka mundipa mukadzi sei ende plus ichembere kai. Ndikanzi saka munhu uyo akabva angonyarara, baba wangu ndiye ndakazosara ndichikakaudzana naye. Akati iwe kana wapuwa, kana wanzi nevanhu vakuru ichi haurambi. Saka mukadzi uyu wapuwa mukadzi wauti wako chaichai kunzoko haasiriye wako chaichai ndiwe. Ndikati aiwa asi baba zvenini ndichangobva kuroora zvazviti plus ichemberi wangu mwana wechidoko ariko kunzoko. Ndikanzi aiwa, saka takangokakaudzana nababa bva ndazoita sendatosimuka ndoramwa. Ndikati handidi. Ini pandakamuka ndichiudza baba, ndakamuka kuma9, baba wagara pamushana vachisasira mushana. Ndikaudza baba kuti baba marota ndarota ndichipuwa mukadzi nevanhu kuti ndapuwa mukadzi, asi ndaramba yanga iri chembere. Asi ndazoona akabata mwana, ngoenda ndichinzi mukadzi usarambe mukadzi, ndazoona akabata mwana. Ndikati mundipa mukadzi ichembere yandisina kuzondamu yakakura kudai isingagoni kusimuka, plus inini ndine mukadzi wangu ari kunzoko, plus mwana amutora kuti dambudziko rakatanga 2012 kusvika nanhasi, but rakatanga richingoita zvenguva iri kure, so richingo apo nepapo, asi kusvika nanhasi riri kutoramba richitowedzera. Pandakambopuwa pekugara seloja ndaingogarawo mahara. Akambotanga achikanoda mari pandakabva kuSouth Africa nemhuri yangu muna 2016. Bwazoti ndiriona kuti mari haibudi, plus uri munhu ari kuoneka nemhuri yako munhu kwai munhu anonzwisisa, chigarako mahara because ndikuona kuti mari haibudi. Ndobva ndagara mahara zvekutoti vamwe vavakidzani vakazotondibvunza kuti ko ini pane chinhu chinonhuhwa pakati because pane kadistance ndofunga 50 meters kana kwanditaisagara nayo. Ko kumabasa ndongomanikidza kuti ndione mari kuti. Asi vanhu vanokutizai? Vanhu nguva yecorona iyeyi 2020 zvandaitengesa, ndakangomanikidza kuenda kuSouth Africa. Ndaiti zvandinotengesa zvacho nai zvekudzisira mvura handitika nezvekugezera batiri. Ndofunga nguva yecorona handizoti nemi munotozviziva kuti yanga yakamira sei. Munhu achinzi pfeka mask, munhu achinzi vamwe lockdown chitombonzi hakuna vanhu vakutendera ipapo. Tichifamba tichitengesa, vamwe vaitoti vakandishedza kuti ko iwe endi manga muri muna June 2020 uya kuno imari iyi hatina chekudzisira mvura pano imari iyi. Ndosvika ndozvisa apa, vamwe vatonzi kuti no hatiraiti no hatichazotaura next time. It's okay. Ndako ndotoona kuti problem saka ndochirarama.